makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare kwatikita pano pachivhitivhiti chinyuzimu HD apo pano painhoroondo dzakasiyana-siyana maringe nenyika Zimbabwe. Zvino pano nyaya tayanayo inyaya yava Emerson Mnangagwa vari kunzi intelligence report says Emerson Mnangagwa has advised Frelimo president Daniel Chapo to continue killing people on streets. Right. And akasadaro vanhu vanokwanisa kumubvisa because matensions arimo anyanyisa. Umwe udofo umwe watiri kuonawo kuti vaEmerson Mnangagwa vanofungidzira kuti vanhu vekumozambique vakafanana nemashona emuzimbabwe. Right, nyika dzakatikomberedza isusu senyika yezimbabwe dzakatosiyana nekure nesu nekuti isusu tine kamwe kapfungwa katinako kekuti hazvina basa zvandiafekta papi zvekuti ZANU-PF irambe ichitonga, but tarisa kuti magenerations akawanda afektika nenyaya dzakadaro. Kuna vamwe vanhu vane madegrees avainawo madiploma vakachengeta mumba vatochembera vakutoratidza kuti hapana chavachazoita muupenyu hwavo. Imari dzakatambiswa nevanhu idzodzo vachiendesa vana vavo kuchikoro asi haana chaakashanda, haana chaari kusiyirawo mhuri yake. So inyaya dzinotonetsa dzinotoda kuti vamwe vanhu vakawanda vapindire nyaya dzakafanana idzodzo. So munhu kana muchimuregerera achipusa achipengereka pamberi penyu murai muchida kuti vanhu vaite sei. So panapa nyaya iripo ndio yandakuudzai kuti aiwa mukuru ari kunzi akadvaisa Frelimo party yeMozambique kuti aiwa vanhu vanofanira kufa ndokuti vazive ndokuti vatoziva kuti patoshata vanofanira kutourayiwa. So muri Zimbabwe hamene kuti imimi muri kushanda ikoko kwacho kunourayiwa vanhu muchiuraya vamwe venyu mune muchiti muri kuitei nekuti mune muchichengeta mbavha muchiuraya vanhu. So muri Zimbabwe ndekuteerera kwenyu takwenda kuchimurenga. Thank you. Yezvo muparliament you have got MPs, mune ma-senators, mune ma-ministers. All of them nekuwanda kwavo panoshayikwa one MP, one minister anobvunza kuti naimi vana ava mazimbabweni vari kudzoka mumusha vamuri kubhadhira ma300 rand. They are citizens. Why muchiita hutsinye hwakadai? Hakuna one anoburitsa musoro, anosimudza musoro, anotaura. Vese vanozviziva kuti vana they are not supposed to be paying duty pamarengenye mbatya dzavari kunosunza kunze kwenyika nekuti munyika hamuna zvekupfeka. Mafactory ehembe akaparara kudhara akavhara kare. Vari kuzviziva. But hakuna one wavo anosimudza musoro kuti madire kuitira vana hutsinye. Munobhadharisa vana duty imimi. Madirei kuita hutsinye. Munobhadharisa vana kudzoka mumusha mavo. Kunoshayikwa one MP, one minister anobvunza the government kuti munyika dzese dzemuAfrica you are the only country inoitira hutsinye hwekutanga nehwekupedzisira unobhadharisa mwana kupinda mumusha make. There's not even one. Mubvunzo wangu woti naimi vana venyu vari kuenda ukoko South Africa. A simple question. Mari yavari kushanda iyi yavari kuseenzera maranzi akasiyana here nemaranzi mamwe chete ari kushandirwa nevana vekuMozambique. Avo vekuMozambique vanonzi kana vadzoka kumusha iwa returning resident vanototambirwa nemaoko maviri kuti mabuda munyatwa kunopondwa vanhu kuvanhu vanongofa nechero nzira. Welcome back home. Kumusha kunotoona vakapfundumwara vakagumbuka vachibvundunyura zvinhu. Sipo chaiyo sipo green bar chimugondi chisinganhuwirire chinonhuwa chekuti chirikadzi nenherera kumushoko zvichida kunga vawachowo magumbezi avo. Chinotorwa pabridge apa paboard apa. But we have got some MPs and ministers and senators. Hakuna wana anotaura kuti hutsinye uyu hauna kunaka. I'm telling you, unotoona vachitonyemwerera. There's not even one anota question up kuti iwewe wakataura nemuromo wako kuti hurumende yemuZimbabwe ZANU-PF yakanaka kudarika hurumende yekudenga. Ndo kunaka kwacho here uko kwekuti dzimwe hurumende dzana Lesotho, Swaziland vana vanoshanda kuSouth Africa
vamwe vanotobuda mubotswana mune good economy hakuna one wavo anobhadhariswa even one pula, one Namibian dollar ma-returning residents. There is not even one. Hatikutaura pachokwadi. Uende kumusha wakafa uri chituna, returning resident, unobhadha chituna chinonzi ndachibhadhare mari, wobhadhara mari yekunovigwa mumusha mako, uchibhadhariswa nani? Nehurumende yani yeZANU-PF. Ndivanani veZANU-PF unoti vanhu vacho vese mabranda mabwidi nemabumbwa. You know, I'm trying to dish you first-hand information. And I'm not going to ana mwase kumusha kwenye ndide kupu. Vana piri, vana banda. Vana mpoko, vana mukembo mahadi. Vana muliskwa, vana biti. And I'm not bunza vana Mnangagwa. Kumusha kwenye ndide kupi. Iko veshitane makambani. Vese vana metal plastics. Vakuru vacho mabranda emabwidi. Kana siri mubwida upapindi muZimbabwe. Mukambani muZimbabwe upinde. But we have got ministers, we have got MPs. There's not one anosumza musoro because they are there for a purpose. Ko uplifta rudzi rwavo rwechibwidi, rudzi rwechibranda ya. Nukukuudza ichokwadi. We got to dissolve this parliament. We need to push out this government and put a transition government by Zimbabweans, for Zimbabweans by Zimbabweans. I'm telling you this. Zita rekuti Zimbabwe inini rato ndiyipira. Amire kwamuri kana richakaropafadzwa. Neflegi yacho zvakatondiyipira amire kwamuri kana zvicharopafadzwa. Kada kubvunza kuti tine ma-MPs, tine ma-ministers. Kwakashaikwa one anobvunza kuti hondi yakapera 1980. Why muchiri kuuraya vana? Why are you killing the children? Nevanhu vakuru nevakadzi. Nobody dare ask you. Vese vanenge vakapeta miswe chete. Varasumudza musoro kana paita mukadzi anofamba nemazama akamira. Mukadzi anotambisa magaro ndo anoridzira mheterwa ndokuburisira mari. Mahure mweya yavo yakatengeswa kuchihure nekusapota ZANU-PF. I'm telling you this. Nebhora. Unoona vachisapota Premium League, Super League yeku Europe. And you find that those leaders were my team and Manchester United, Liverpool, Bayern Munich. Those people, they are too much racist. Avadi kuona wakaona munhu mutema vanoti pu kusvipa mate. Yeah. Kapi inobatwa nemunhu mutema haadi kuibata. Hanwire mukapi yakanwirwa nemunhu mutema. But you find those our own people supporting. Vamwe zvimakambani zvezvo zvamunoshandisa namukuru zvekutumira mari zvezvo zvinoita kunosapota matimu ekumusha kwevarungu kuvarungu, vachisiya nherera nechirikadzi nezvirema nemapofu munyika mavo, vatora mari kuvarombo. Vapedza kutora mari kuvarombo vari kutumira mari kuZimbabwe, votora mari iyo vanosapota bhora rekuEurope. Tobvunza kuti mukuru kambani yacho ndianani? Toda kuti mabwidi manyasara ndemabranda yeZANU-PF. Parapa inini handitaure pandichita zvekunzvenga. I don't have time for that. Zvinondinetsa kumberi uku ndakutaura pamberi paMwari. Ndichabvunzwa kuti you had first hand information yakanga iri yako here kana kuti yokupa vanhu kuti vasunungurwe. Ndeti kuti bye. I don't do that. I don't take chances like that. I don't. I do rather have everybody hate me. Zviri nane varume. Muzvimbirwe mite BP nekuziva chokwadi dad. Kufara muchitwa zinerema muchisekererwa nemuvengi achikouraya day and night.
We should do away with this satanic government. Ndukukuudzei chokwadi. Ndukukuudzei chokwadi. Ndivenge but manzi wa chokwadi. Muchandida. But I don't need to be loved by you. Shamunondidira. Apana because andina chandinokupa ini. Kana imimi muchishora Mwari. Kana imimi muchishika pa kutuka Mwari. Kuzoti inini ozvangu. Ndisina kusika muni. Ndisina chandakaita. Ukanzwa moyo wako usingasumuke pa evangeli ya redemption ya liberation struggle. You are more than dead. Wakafa zvakapetwa katatu.